Hi guys. Hatina phone guys. Hatina phone. Hatina phone guys. Kuna tala da kwidzwa kwanaka here na Natali. Watangani kuda ngokwidzwa kwanaka here. Apa Natali ghost. Hi guys. And the western. Hey scan. Yes, at Edmore. That's Edmore. How are you? Hi Natali. Hello. Hello Natali. Hello. Natali, hello. Amen. Manga join amen I don't know. Right guys, ngamuka. Ngamuka guys. Yangomuka. Ende Rosu musadaro. Waona chekubika wachinzwa. Ini ndiri kuda kutobika wapa. Asina agara pano musadaro iwe. Yes my pem. Yes Cynthia, I love you too Cynthia. Yes kanchalo titsenga. Muri say yes Tina inda kurova Tina. How are you? Guys baswera say ndauya. Andina nguva yakareba. Natali ameno tichichikuitika wadona. I don't know what happened. Tatega timbouya. Timboti tauri. Manje ndikubva zvanga but 1 hour 30 minutes tenda kubva pano. Anditya. Guys, muri kuziva kuti ndakabhengera apa mazuva apfuura pana ndakaenda kumusha. Anditi ndakaenda kumusha. Saka ndaenda kumusha guys. Hanzi mubvise iyi ghost. It's Dre, how are you man? Ingane ighost ndada kutaura ndifunga. Hello Natali. Hello Natali. Hello. Hello ghost. Andisime ndindudzere kuti makasiya sei mafuta kuda kutosiyawo. Unongosiya. Asiya ungabvunza kuti kwada kusiya sei mafuta asiweka and unongosiya. Unongorega kana ndakangoita just ngosiya. Ngosiya. Ndiripo chingorega sha chingosiya just go and find something else chisinga bleach maybe chingochengeta your normal complexion chinongota kudzokere back to your original factory settings then use that and then use that unongosiya worega wotsvaga zvimwe zvinhu zvakango wotoenda kumberi hasi dia. Hi Prismeli, Morisei. Ndiripo uri sei? Right, Ngorisei kwamuri. Kuno kuri bhuku sei? Kuripo inangu handina zvakawanda ndangofonera kuti ndikumhoresei. I like you so much. I love you. Thank you my sister, thank you very much, love you too. You're welcome. You can drop Okay, me. okay. Baba told amudururi. Baba told amudururi. Amutombopindi palive. Amutombopindi palive. Ndozviziya. Right. Mazuva apfuura guys ndakaenda kumba andika. Ndakaenda kumusha. Nyaya yakaitika maiziva like most of you nyaya maiziva guys. Guys, mwiri yangu iri kunyatsokuonekera. Confirm, can you see this big nose? Muri kunyatsoona here. Kana kuti ndigadzise position yatsoona. Muri kuona here mino guys? Can you see them? Because mino ndo signature. Muri kuiona zvakanaka here mino? Kana kuti ndofunga kugara neimwe position yakadai so. Timunyatsoona. Muri kuona here mino guys? Confirm it one. Iti tiri kuiona mino. Confirm, can you see the big nose? Can you see the big nose guys? Is it visible? Is it visible guys? Please confirm. Naika, taida kuti mino munyatso kuiona mugutsikane. Da kuti mugutsikane guys nemino. Mukuiona here mino. Confirm. Mino family, are you here? Can you see the mino? Kana kuti to is it clear? Mukuiona here guys.
Yeah. Yes. Mino is the signature. Right? Mino is the signature. You never go wrong as a Zimbabwean person to see Mino. Una Zimbabwe, Mino. Don't you just tanga. Sakapanon system, you can't put a Mino. Very good, Jasmine. Panon system, you can't put a Mino. Muzvizebva aivanziva munongati ivanzi ndiyo iyi mhino iyi hatisi kuenda kunochekwa tikuichengetedza ndiyo mhino iripo the mhino family ahoi ngatindire mberi ndafara kuti mhino muri kunyatsa kuiona right handei kumberi ndakaenda kumusha mazuva apfuura ndaenda kumusha mazuva apfuura guys vazhinji venyu nyaya iyi maiziva handika you knew the story handiti maona muchiziva story pamwe pandakataura vana vamaifunga pamwe kuda imhino iwa inyaya yekunyepa vanimaona kana tichipati ndakambokudza pepa ndichiti guys ndinenge kubatikana kandinako because kana ndisina kuwana closure yekuti sei zvinhu zvakafamba negwara iri nyaya iyi inondinetsa sezvamakanza ndichikuudzai kuti ndini munhu akaita last kuudzwa kunzi ndinoda kuti ndinovigwa pakati so I had to find closure and answers kuti chii chakazoitika kuti tivigane mumwe uko you know because kwandiri zvanga zvisiri kumeka sense nekuti dei anga ari mutorwa akanga asara achienda kunotaura kuhama kuti munhu afa adai aigona kuramba ko ini nanditi ndiri hama yavo ere ndiri hama nditika anzi mino for the people hanimona saka I had to go kumusha ndikaenda kumusha zvese zvandakaita kumusha mukanoona guys and everything takaita maconfrontations takataurana takakweshana zvekuti kusvikira tazosvika paagreement handika pekupedzisira asi as usual ndinongokudza kuti vanhu havabvumi still vanongorasira kune umwe munhu vanorasira kune mumwe munhu zvikuru sei anenge asisipo kuti kuchabvunza hapasisina but zvisinei andimaona zvisinei ndakanga ndave nepeace ndaane close yekuti at least ndoziva chii chakaitika vairambirana havo but at least mashoko makamanzwa guys kuti izvo ndakataura zvezvo zvakaitika saizvozvo andimaona zvakaitika saizvozvo so peace ndakadzingedza ndadzoka ndaanayo ndaane closure izvozvi like vanosenda mameseji seizvozvi nhasina receiva meseji yakanzi mwanangu ndokumbirawo mbeu takuda kunorima nefertilizer okay ini handigoni kubatira chigumbu saka semunhu ndangoti alright I will see what I can do ndichatumira vakomana votenga mbeu yacho voendesa iri mbeu vonovasira asi pisi hombe yandakaita yanga iri yekuti at least I got to go to get to my father's grave after 20+ years andichanyatsоziva kuti anga ari makore chai to be precise but 20+ andimaona 20+ kuti ndikwanise kuti ndisvike pamusha and now I'm very free hidodoi and now I am very free kuti ndokwanisa kuti ndidzokere anytime ndichinoonawo pakavigwa mutara wangu handisi masvona so ndoti ndikuru chandakafara but after nyaya iri pakati ichienderera guys a lot of people vanhu vakawanda vaiuya kwandiri kuseri nyaya iyi yakafanana neyedu vamwe vachitondifonera tichitotaurawo masituations akafanana and I saw kuti vanhu vakawanda vanga vane same situation same similar situations akafanana exactly nedzodzidzi animaona dzose idzi dzandaita inini animaona vari same boat exactly the same boat rakafanana nairoro asi nyaya iripo ndeyekuti vanotya kuconfronta why hanzi magona musaperi mari yes I decided kuti ndichatenga mbeu ndichatumira mari kwanzvadzi dzangu votenga mbeu vovapa iri mbeu handisimaona vakati ndoda chindongo ihama handisika ndongopawo saizvozvo mudhara plus ava mudhara ndimakona mudhara anenge akura saka techingotiwo hatimazvona chikurukuru kuda kupota nchisvika kwete kuti tikuda chimwe chinhu kana kuti chino kupota chisvika nokuti ndokune grave ramudhara so now
vakasvika pakunudza kuti kana muchida henyu mune maways you can still bring mama iko zvino muzoisa pane murume wavo because tinhandisi ndaidaro vakandirambira saka now ndozati ndakuzogona kuti tinobvisawo kana ivhu chairo zvanhu zvinofamba sei will be guided maybe nevanhu vakuru kuti zvinofamba sei tinobvisa ivhu tongonorivigao pasaidi pemurume tongoti ndipo pamauya nasekuru wangu guide me kuti zvinofamba sei so at least ndinenge ndava nepeace hanzi ini from 2017 ndamboenda I've never been to Mugovara relative husband noda kuyama dzacho yes saka masichiza tinawo anza ndivachenesi vanhu vaya vakudambiwa kwamuri vakambotengerwa nani vasingatauri vaimbotengerwa nani vasingatauri neni musavi mari mako yes vaiti vanotengera obviously nevana vavo plus vanorima kurima vanorima zvisingaiti vanomaona vanotengwa nevana but ini handichazvitarisi kuti vane vana vavo vakaona nivatengera andika inini ndongotenga uchi mbeu 20 kg kana 30 kg chembeu ndongoendesa iri mbeu zvobva zvangopfuura just like that just kungotaridza kuti alright pane peace handisimaona peace yapo asi ndofunga kuti peace yaivepo zva zvokuti handi umwe anogara kumwe anogara ku umwe ari kwake peace iri pakati handimaona kuitira kuti hapana chinozodi pakanzi at least nhasi ndafirwa kana tine hanzvadzi handimaona hanzvadzi yangu aishaika ini ndozviita manje kuti makuru emutowana akaticherwa kudhara ndozviita dzakanzi ashaika ndinogona kana kutonomuviga ini guys ndozviita pasina kana hama dzekwababa ini I can do it because ndini hama yake and hapana chinouya handimaona because ndini ndakangokura nevanini vangu takadaro ndini ndakakura ndakachengeta vanina vangu takakura tichingochengetana tiri 4 takadaro handimaona ndakasimuka navo ndiri I told you that I was 21 by then ndakasimuka navo kusvikira vave pavasvika ndini zvokuti when they are looking at me kana tini adresa vanoti mama handimaona if they are looking at me vanoti mama because vanotofila kuti ndini mai vavo saka kanzi afa as much as hama chindiziva kuti dzivepo kana kuti dzidini but inini ndini munhu wanokuti ndogona kusimuka ende pasina chinoitika ndikandoti vanhu vanenge varipo ngatitorei bhodhi handitoviga saka anoviga because iropa rangu zvokuti dzanzwana kurya zve ndo zvinotitsikirira pakuba hani muri kuona ti aminoti pakabudai paconversation pakaitaura vakanga vachiti hanzi saka utaura nochidaro manext door akakunzwa izvo zvitaura vakubvudza kutaura nani like udzvanyiriro hwekuti uri mwana zvikuru sei mwanasikana haukwanisi kutaura zvimwe zvinhu unokwanisa unongoteerera zvavanotaura ndikati no ateerera mini era iyoyo hatisisiko ikoko hanimona tamba era yekudzira chokwadi era yetokurarama ndiyo iriko mazuva ano ito ifamba ine nguva ndaivaudza kudaro because kwavari paive chekuti uri mwana musikana hautauri unofanirwa kunyarara uchingobvuma sezvaitika of which guys mongozivawo hazvigoni kuti ndingauya kunoku kusocial media ndichimirira vamwe vanhu vanenge vane nyaya dzavo ndotadza kumirira nyaya dzangu kumba ndichinzi hanzi hautauri nokuti uri mwana musikana nyarara hazvibudi andimaona so mukutaura kweni ndakasangana nevanhu vakawanda kanga vane nyaya dzakafanana neidzidzi hatisi kutokwanisa kuti tivhere tingaburisana nekuti vamwe titokumbira kuti tiite live timbotaurawo dzedu similar situations andika udzvanyiriri hwemumafamily udzvanyiriri hwekwatakakurira udzvanyiriri hwevanhu vakuru hanimona mumwe ndingavaudza ndikati ivo handiti vane vana ndofunga 6-7 vava navo handitika vana vavo handi macousin sisters macousin brothers edu but because of this issue pandakavafonera papa ndiri pano palive papa tikakweshana paya vakabva vatora ndichisa maaudio vakatora maaudio vakapa vana vavo hanimona saka vana vavo obviously ndinangu had nothing tokutaura nevana chokuti havazivi nyaya dzavadzizivi plus andoni vadiki kwandiri hanimona nyaya dzavadzizivi saka but kuti vaka maaudio obviously munhu anomira saidi dzevabereki vakati vana itoti ava vari kuita sei vabereki vedu but vaitongotyawo zvakundikonfront hanimona kuti chii chiri kuitika inini wokuside kweduwo vanina vanguwo ndaitovaudza kuti zvakadai unoona panga pative netension panga pative negap panga pava nebridge handimona ndozvandaivaudza kuti makatovhura bridge pakati rekuti vana inini generation yenyu handiti yakutofa ndiyakutopera generation yenyu kunoya generations to come achiuya magenerations to come hapachina nenyaya yezviri kuitika zvamakaita kudhara hapasisina kutaudzana even vasingazivi nyaya hapasisina communication hapasisina kuita move on hapasina kubatira pamwe chete nekuda kwezvinhu zvamunenge masiya imi mutizati makazviita mukati vazhinji vanokurasira mhosva vakafa imi muri mupenyu ndimi masara mutizati mugadze zvinhu izvi hanimona saka muchifa muziva kuti mukanzi mwari vatakakutorai nhasi masiya kuti pane mudzeri wengu kuti vana vacho maaudio adaisaya vanomapiwa obviously vakataura kuti pane zvakataura hanimona ininiwo vangu vanina vava vakanyarira pepa yangu varipo vakamirira vakazinge vakutaurawo vakutsigira munoona inenge yatove division inenge yavapo ofuti zvinenge zvinodii zvinenge zvinato kunyatsoti nakei mufamily handi but chikamu icho takadarika takapfuura nepo handitika right
saka pane nyaya yandaitaura nchiti nini pane mwana wavo ari pagraveyard papai akashaika igara mumba kwedu, right? The story went like this. Anditi mwana uyu anga ari musikana, ndiye anga ari wezera rangu inini, anga ari mwana musikana asi anga asiri vamai vakanga varipo here. Anoona nongwamudisira message anga asiri vamai vanga varipo, anga ari vamai vamwe vakamboitika before vaivai ndobva vauya vakasiya zvara mwana uya vakabva vaida, saka vakasara nemwana. Vasara nemwana, mwana akasara chegwa pamusha pambuya paipaya ndopaigara. But munongozivawo zvana mbuya anditika mai vangu varipo ndovaita pay school fees because uncle wangu has always been a farmer, vangoita zvokurima, ndovaita school fees yemwana uyu, ndovaita send everything. Basically vakazongomutora anditika kumuita mwana wavo. So she came high fungai akauya akatanga kugara kumba kwedu. Anoona atanga kugara kumba kwedu ari mwana musikana akaita zvokutiza infact nokuti anonzi akaba nzungu mudura bhagedhi renzungu akatengesa kuti atize because of the kutaurwa kwazvo, because of the treatment yaipiwa sorry ndinoputo pastor yaipiwa namainini vaya vamakaona yaipiwa namainini iya musha uku vamakaona vaya. Anoona mwana ndokutiza, mwana ndokuba chibage nzungu bhagedhi renzungu ndokutengesa ndokutiza ndokuya kweru anzi anga arohwa. Handimwana ina handichainzi kuzvirangarira because achiona adiki asi ingori nhoroondo irimo mufamily, right? Mwana atiza akaenda kugweru. My mom had to say kuti you know what, mwana uyu ndimaini chiregai angogarira kuno, if you don't mind chiregai mwana agarire kuno, handi achinda kuchikoro kuno anga achangopedza chiko grade something grade anga achangopedza kunyora grade 4 grade 5. Anoona anga achangopedza kunyora, saka chiregai mwana adini auya agarire kunoko angoenda kuchikoro kunoko. Saka auya vari 2 nabamnini vainzi endai munobvunza ivavo, saka ndina kuenda neko vasara vari 2. Saka iyo vanga kuti ndidzo dzimwe politics dzavo vanina vatete vangu andinoidzanine nadzo because ndedzava adine nadzo hai real talk. Saka zvadaro ndobva mwana auya vakati chiregai agare ake kunoku ndichimeresa kuchikoro handi but mainini vaivai anga ari mwana wavaida kushandisa, ndiye mwana aita basa rese pamusha vaitira zvese. Saka vakaramba vakati mwana ngaadzoke kumusha, mwana ngaagare kugweri koko achiite kugweri koko, mwana ngaadzoke kuno. Ani mwana yakanga apedza form 4 akapinda bapedza grade 4 akupinda mugrade 5 andika akaramba kudzokera musha kati zvingandizviuraye kumusha handidzokeri kuna mainini handisi nokuti mai vake aingonzwa kuti mai vake variko vari kuharare but kuti papi anga asingasivi, mai vake vari kuharare kuti kupi anga asingasivi, haiferi anga asingasivi. Andimaona so zvainetsa kuti mwana ateste mai vake akagara grade 5 mamangu akabva ati you know what mwana uyu akangofanira kuti mwana wangu handiti mwana wemukoma wako kuna mudzara wangu. Saka ini ndakuendesa mwana agagari panapa achiramba kuenda kumusha ungoramba akagara panapa asingaende kuchikoro, ini ndakuendesa mwana kuchikoro. Andimaona ndobva vaendesa mwana kuchikoro grade 5 akuita gakundiyani grade 5 yai handika nokuti ndikuzati taitoenderana if I'm not mistaken kuchikoro taenda tese kuchikoro grade 5 grade 6 but ukuku maini guru vai vakaramba vachipenga kuti mwana ngasadze koko mwana ngadzikadze kunoko handima kuti aite basa rindini but vangaizviziva but vanaichikataura handimona because vakuru vangu ndo vaitonga mumusha ndo vaitonga mumusha chavati vakati gara pasi munhu aigara vakati sumuka munhu aisumuka musamaiona ndaivapina because ndaiziva kuti ndivo bhuru remumusha plus vanhu vane mangoromera handimona vanhu vane mangoromera saka vaitonzi chazezesa because iyo vatireba minongo variko vaiti vakarova kudzenya ipano guys vaiti vakarova munhu vaitorine mbiri vainetsa gutu michenuko vaiti vakarova munhu aifa akadonha pasi akafa vanowetera munhu muka mona vakawetera omuka handitika vakawetera omuka izvi zvinonzi zvinhu zvinenge zvakadi zvanga vakaisaisawo even nekuvana vana mafamily but ini ndinoipapa munozowa chiti ini ndotiza noenda kuna Mwari because zvimwe zvinhu zvemafamily guys unenge uchiziva kuti mafamily makatakura chii zvakaitwa nevakuru tisipo, mhosva dzakaitwa nezvakaparwa nevakuru tisingazivi tiri vana. Ini ndo chimwe chinhu chaida kuti ndoti kuna Mwari ndobatirira hangu nokuti zvinoitika kundozviona handimona even kwanzvadzi dzangu cheko ndinosvika pakuvaudza kuti amufanirwi kuti murwe you don't fight because pavaita zvokuti vairwa kudai guys hamuzivi imi mari dzaibuda makunobhadhara muchidini because munhu anenge atodhemejeka one chibhakera munhu aidhemejeka handimona yatove futi nyaya rafuti but not kuti zvanga zvinhu zvokuti zvakaitwa neivo vadhara vaya ivo vaya
Hanti kudhara kuda zvaichanisira here kana kuti kudira ndizi. But how I don't understand kuti kukuvana zvanga zvotsvagei. Vakangoita ivo pachezvavo, zvongoperera pachezvavo. Kukuvana vasina chavanoziva zvaizodini. Hanimoona. Ndosaka muchata even nevana vamai vangu ndokwadzisa kuti hakuna kumwe kwatinoenda kunonamata. Zvatakambosenda kugara mai kuti muchaprotectwa naMwari ndokwatinongoenda kuna Mwari ikoko. Kumwe kwese hakuna kwatinoenda ndokuti zvinhu zvisina kuteverera otherwise umwe anofira mujeri. Handi munoziva kuti nyaya yemadzinza ine chida kuti vamwe vaende kujeri vanofirako. Hanimoziva. Vanofira kujeri chaiko chaiko. Right. Saka zvadaro mwana aita grade 5 anti aita grade 5 grade 6 grade 7 vakungonetsa kuti ngaadzoke andika mwana haasi kuda mwana ari kuti mukandidzosera zviri nani ndife grade 7 apedza kunyora anga chachisikana chachinyadzokura manje chakunyadzogona noshanda basa ani mukona vanga vakunetsa manje anoona kuti ngauye mama wangu ndobva ati but manje muromo wacho wakubuda wakutaurika kudai so hanti mashona mangwana pakazotika china zvizondinetsi here zvino ni maybe ndichiririsa hangu mwana kuti mashoko acho ari kuya everyday haachanakidzi chimuririsa hangu apedza grade 7 aindi hani maona right ndobva mai vangu ati mwanangu as much as handidi kuti uindi asi wona mumhepo zviri kutaurika kubva uku kuna namainini wako kuna namudhara wako hazvina kumira muchi ndokumisa mumota kudhara kwaitave nemota edu Renault 504 ndokumisa mumota andika ndokuinda naye andika ndokunosiya mwana vasiya mwana andika ndobva vadzoka kutauni kudaro vakamusiya mwana nhasi hanzi it was on a Thursday anzi ndobva vadzoka musi weFriday musi weMonday Sunday mwana yanonzi akaba futi bhagedhi rimwe rechibage ndobva ndotengesa kuna umwe ticha bhagedhi rechibage ndobva apinda murodhi andika ndobva adzoka Sunday vamona adzoka. But ini guys and understand tere mundu kurunda story ivo vanoti achidzoka kudzoka kwakaita akadzoka asiri munhu akanga ari mwana wavanoziva ivo wa 3 days akadzoka nomusiya akadzoka asiri mwana wavanoziva hanzi there was something official about mwana uyu hanimona pakati wadzoka kati kana musika kuti ndiende ndozviuraya pakati but uri kuombesera inini manje because mashoko anobuda inenzi I don't mind inga wagara pana makore matatu aya maviri aya I don't mind but mashoko ari kubuda anondinetsa hanimona ndoda kuti zvaigona tagona tagara pasi tagona kutaurana navo but pacho pari kunetsa because munhu wacho anove ndiye anotonga mumusha ndiye ari kuenda kunetsa kuti uya chipuwa pressure nemudzimai nyaya yakanetsa guys mwana aona kuti ndakuda kudzoserwa I don't know ndokudza story sekuzwa kwaleta story andika mwana anonzi akapinda mutoilet anditi anga ari mubedroom yake ari mubedroom yake because anga nebedroom yake ari mubedroom yake hanzi ndobva atanga kuti ndikunzwa musoro anditika zvimwe ndaniripo ndakurangarira animona ndakunzwa musoro akuhwa musoro kudaro ndobva asimuka hanzi ndobva apinda mutoilet anti kumba kwedu takakura nekugara tikunze takakura tina anti animona taingova ti mainini anti mainini vaishanda anti mainini ndokuona kuti munhu agarisa nguva yakareba ari mutoilet mama wangu havapo vari kubasa mudhara wangu havapo aishandira out of aiuyawo panouya animaona agarisa ari mutoilet mainini ndobva vateera kuti ko munhu agarisa ari mutoilet chii hanzi ndakanoti muchivhura dho remutoilet kuti ko chii because vaidedza kuti dho mune munhu mukati dho rakavharwa mune munhu mukati but munhu asi kudayira vachidedza rumbi ainzi rumbi animaona pavakazopusha dho kwanzi akasimuka akareba muri kunzwa kwaizvo zvokuti kureba kuita munhu murefu so zvasiri ndibva mainini vatiza kuti munhu munomuziva guys munhu angoreba singasikamu kuti tichaitika animaona ndibva vatiza akadzokera mumba hanzi muroredzero maipasa chimba kundisana kuti ndikangasa zvepatience nokuti nyaya china inozoluza kaplotizve inchida kunyatso kuroredzera animaona ndobva vatiza mainini vaya vatiza vachindobuda panze ndobva vanodhuma navo musi wangu animaona vadhuma remember kuti patikutaura begrade 7 kai yaienda ndika takuenda kuform 1 saka takuenda kuform 1 inini obviously ndatove ine takatoenda kuform 1 ina ndatowana nzvimbo iye semunhu anga kunzwa ndaa kumusha ngasina kuwana nzvimbo saka mama dzangu akupusha namudhara wangu kuti rega tivadedze vauye kuno tigare pasi vatiwirane mwana wacho achingogara pano andimaona ndopakatinga pavakameri takadzoka pakuita nhoroondo mwana adona vachimhanya kudai so kudzokera mupaseji kudzokera kudai so kumashure vachinodhuma namai vangu vachisvika kubva kubasa vakabata hembe kochi zvikanzi yaimuone vachimhanya tinopinda mutoilet vakasangana naye papasiti achibuda andimona hanzi hareba kureba kuti anga chanobata kumusoro kusiringu
hanimona areba ndobva wakati kuti chiri kuitika ndobva vatiza vese ndobva adzokera bedroom adzokera bedroom ndobva novati pambedha handi vachidzokera mubedroom yavo kuti chii unoitika ndi vakwana adzokera panormal size avata adzokera panormal size avata pambedha ndobva mumudzi wangu wakuti semunhu anga ari mudepartment of health ndobva takabata temperature nekutarisa kuti chii chingave chiri kuitika chii chiri kuitika what's wrong chii chiri kuitika chanisa chii ururwara here musoro wanyanyisa here hanzi ndobva angoti ndiri kuda mascad kudhara kwaive nemascad ebrown so aimwiwa so mascad anga ari muchikontena so zvikanzi ndiri kuda scad vakati kuda scad zvikanzi ndiri kuda scad munhu ari kugwara kwamusoro mutamboona dhirama risingaitiki uchiti kuita da scad mai vangu pfungwa dzavo dzakaya musoro mavo vakagaya kuti vana ava vave kuzvimagrade 7 maybe taiwirirana nditi pamwe pane mukomana skadhi kuti nhumbu munongozivawo vana mai vatuma mai ndokunotenga skadhi riya ndokuya neskadhi ndokumupa hanimona ndokudira doro riya muglasi ndokumupa kwanza akakutura maglasi 3 asina kuzorora akutila maglasi 3 asina kuzorora vakati something is wrong pano ndobva vakati no iva utinetse mwana wechipatara anokwanisa baby ane nhumbu doro raanomwa pasira doro rechi hanimona ndokutakura mwana ndokunda naye kuchipatara vaenda naye kuchipatara hanzi achika kuchipatara anga kufamba zvakanaka atove nomao vakati but still tauya pana uchitongotesta hanimona ndokumutesta nhumbu kupangwa negative ana nhumbu ko chii vakutomubvunza kuti unodzeretiwa mwana urongo achidai haachasivi hanimona but mena kuzvatanga pachikudza pfungwa dzavo ivanoti dzaingori kuya kushoko reva kuti muchamudzosa hanimona ndokwaingodzokera chi pfungwa dzangu vadzokera naye kumba vati mwanangu ona zvikuitika panapa wasi kuziva zvinhu zvaitika zvadai zvina ndichidzokere. And I said, obviously, I know that the dog to advocate with the women, Vadzoke, Sponsor could be, Vakota Kusamona, Como, Vakundi, Shakanaka to guide. Because Papitam to watch one in Guayareba and more. Sound still, I understand with Scadino, Gochinga, and Chow sis. And one, I try to see my no more. Dupaka, right, told me that Waka Bottle phone the wrong time, what was not my cell phone, talking in my landline. Bottle phone, Bakat Bishop, Kuno, Dragat, and Ruku any Wednesday, and Chimirai. Ndoshika pasta kwa one day ndovadawi musiwo yo akabata anti akagara Monday Tuesday Wednesday mdorangu achuya vamuona arimo akabatanga kuti ndikuzwa musoro futi musoro wacho ramba chikoti ukunetsekana ukunetseka musoro chi mdorangu atongongorera papa ndakati baba mini ndakakumirirai ngoti dead futi ndakakumirirai andika kuti musvike doctor nezvo zvavakanditira animona makandichengeta mukadi zviri kunetsa pane mashoko ari kubuda akawanda nekuda kwezviri kuitika kuti ndapererei pano andikangokutenda ndakamirira kuti muwi havana kuzvisa musoro andi ungoriwo musoro kugwara but munhu achifamba munhu achitaura animona uri kurwadza havana kufunga kuti chingave chii vakati kwauri kuita sekuti uri kuoneka uda kuenda kupi zvikanzi aiwa ndangoti nditaure nemi ndikuudzei kuti ndoda kutenda zvisingaiti nezvamakanditira okay po vatosiya muya vabuda andika atovasara akarara atovera aita kuti ndikuhwa musoro but akuhwa musoro kwekuti ndikuhwa musoro but achita zvese vatodipapa agara vanhu vese vatoita zvavari kuita ari mumba ipapa ndikurangara ndandiripo I know this incident now kuma 6-7 maini wangu vapedza kubika maini vaibika vaishanda kumba vapedza kubika vakuti munhu wese kuzodya handisagara mukicheni mumacheya chimwe chaendeswa kusitting room chikafu kunana mudhara upane hwana asipo ko mwari asipo aripi zvikanzi nambomuka kubva paya ari mbedhu mangashanwa musoro ga ndomutsa vaenda kunomutsa ndine kandotumwa nzira ndanomudedza vandienda kunomudedza paya timudedza kaona kava tingati arara asi kumuka ndobva maini vainanotarisa handika maini vakasenza zvavakasenza vakona zvavakaona ndobva vangubuda chinyarari ndobva vasvika vakasesera chi kuna mai vangu andibvaudza mudhara vakangosimuka zvaizvo kumhai zvekujamba zvezve vatangoona chiti datiri mukicheni ka ukoza dzimba dzekumakicheni dzinenge dzakaexterior dzati obvious faniso mupasage pakati animona mukicheni passage vangosunga chibva kusitting room vachimhanya animona vachienda kwakune bedroom yake vatinosvika novhura actually normal voice rake anga ari normal very normal paitaura ndobva vadzokera chinosvika novhura dho kudai so handika munhu anga ave chando ndofa akazonzera akaita anofa about 3 hours anga atofa ari mumba but vanhu vengoti akadi semunhu akunzwa musoro akadi akatorara animona munhu atsega inimborara nditorara saka kureva kuti paakapesa kutaura namudhara wangu achimutenda paya akataura namhomzi wangu ndopakasara kadi akashaika animona asheka kudaro atosheka paya ndiuna mai vangu kutoridza mhiro kutochema paya toronga kutobata chiuno akutodzungudza mungudza zvakudhara izvozve vakutodzungudza pasi jototi apinda chii animona vakutotora nendana kutofona kumapurisa kutofonera nikiri kuti aizotora kofi neambulensi vakutouya takutona rumba kutotorwa paya tofukidzwa akutoiswa musikofi nesimbi ko chii zvikanzi ashaika
Asheka nei mudzachero history muchinonzi andi kunonyogwa zvekuti vanenge vachibvunza mubvunzo zvekuti kutaura kuti munhu uyu anga achigwara anga achikondwa musaka achifamba kadai zvanga zvisiri kutaurika hanimaona ashaika paya kwatochema paya kwatodai so dzara akati ha imauhani kaya panapa papachitisa nenyaya mwana yakatisa akadzoka futi panapa nyaya yakai ndodini ndobva vati drive usikiwo vachida kumusha kunoudza mukoma wavo zvakuda fair hazvichadi zvokufonerana kuti kwai unofona kuti azodedzwa kufonikwa ningi handika bva vaenda kumusha svika paya mwana ashaika kumba kudini the first thing handi chakataugwa ndechekuti ashaika sei anga asingagwari hatina kuwagwara kwake zvii zvaitika mudhorangwa kutambuzama kutsanangura paya kwaita makakatana kuita makakatanwa yakazopindikwa nasabhuku akati aiwa mwana kana ashaika handika mwana ngaangouya avigwe kunoku handi because vangwa kuti mudhorangwa ngane nharo dzandinadzo idzodzidzi ndonharo dzanga nadzo vangwa kuti ndonoviga mwana wangu mwana womukoma wangu mwana wangu ndoviga chinouya chinoona inini ndopanga patore ndo statement ravakataura sabhuku ndobva ati no mwana ngachiyavigwa kuno kumusha kana aramba kuviga mwana wake kuno kumusha andimaona unoviga pashonisa handi iwo uri baba wacho uripo kuti ndoviga ndoraundo ndokusodzoka paya usiku iwowo kwakunoedza kwakutanga kuita marenji mafinaro handimedza kuti mwana adi atakura ende kumusha handi vachisvika kumusha nemwana handi hapana chakazotaurika mwana akazongosvika pakuvigwa handimaona avigwa hapana kana chakazongotaurika kuti vabvunza kuti mwana kudika kuti chii hapana ndorangu akati but hatikwanisi tivige mwana ushu chero mai vacho vakaenda kasai mwana ari mudiki mai vemwana ngavatsvakwa handimaona vauye vadi vaite pay respect mwana vasati achengetwa banguru vakatsikama madziro vakati orit mwana akabva avigwa mwana aya avigwa handimaona akachitanga zvino kunzi aionekwa akachimutsa moto hamene kwai moto aionekwa achipfuta kudii usiku handi mukurangarira ndichikuudzai nyaya yekuti pakashaika pakatorwa zvinhu kumba zvamudhara wangu the very night ravasvika nezvinhu momuzi vangu vachimuka makusana achida kubulawayo kukoti the very day mukuranga ndichiudza chiti makuya kwanditi toilet yanga iri apa kusina toilet yanga iri kumakuva iwa yekumusha ndichiti vamukuru vangu vanonzi vakaenda kutoilet vachibva kutoilet vakasangana pakati vakamira mudhara wangu akamira pakati achitaura kuti enda unodzosera zvinhu zvawaita muri kurimemba ndichikuudzai ndichiti vanonzi vakazodonha pasi vakanongwa vakadonha pasi mangwa prisati osvika mangwana ivo vanga vatove mubichi rekuda kutogarawo vakuda kunzwisira zvinhu because of zvanga waona maneno saka kuri kunzi kwakwakunzi kuonekwa moto uchisimuka kukuya kumatoilet kwacho kwanga ari kuko moto kudai kuchitonzi kwanga kusingafambiki but unfortunately sai tikaenda kumusha taasingazvioni hesi mai changu makafambapo here mukoma wangu kuti asingazvioni but yanga itori zvinhu zvaitaugwa kumamisha imomu kunzi usiku hamupfuuri nekukoko kutsenge kuzasi uko kumatoilet uko hamupfuuri nepo because rumbane di achinga ariko ari simoto hamene kuti moto uyu symbol ichi I don't know but iti asingazvioni handimaona so kuzosvikira maybe wo vamenewo kuti zvakazopera sekuda ukazozvigadzira ukazozvifambira ukazodini handizivi handimaona saka ndo imwe nhoroondo yezvinhu yenyaya yanga ndichikudza izvinhu zvokuzvinoitika mumafamily zvokuti munenge mune zvakawanda mumafamily zvinenge zvirimo but nekuda kwekauchi yekunzi hatitauri hazvitaugwi hatizvitauri andika tinoramba takanyara chinzi aiwa hatizvitauri hazvitaugwi unozodai ukazodai isi taakutaura ini ndosaka ndichingotaura indikutaura because haisi secret kaenda zvinhu zvokuti kwaikudii kana zvinhu zveshuwa handimaona tongotaura handimaona so zvaizvozvi guys I don't even have another phone yekuti vanhu vanofona andika because vanhu vakakumbira live iyi by demand nokuti haimbosi live ye1 day haiperi 1 day kuti toda kutaura zvatakasangana nazvo mumafamily medu vakawanda vane makuva nemai vavo avasina kunoona umwe ati ndine miguva remurume wangu nandave nemakore ndisina kuona because of mafamily handizivi kuti vanenge vachiridi guva nokuti munhu atofaka zvokuti vanorambidza munhu kuti kuya azoona guva kana kuti I don't know handimazvona kuti chii chinenge chichitika ipapo saka kana uchida kutokwira kuti utaure nyaya yako unotoedwa wousa request ndokuedha wouya tosheya nyaya yedu pano anditika right saka ndiyo nyaya yangu yanachibvunza kuti makati ndataura nyaya yemusikana ya ndo nyaya yemusikana up to today guys hakuna anoziva kuti akafa nei till today no one knows kuti akafa nei but akafa ende akafa ari mwana musikana mwana mudiki Grace chakupedza akamwa 3 magrasi emasikati asi anga asingazivi akatanga kureba achiripo pamba papapa
kureba zvokureba zvazvi handimaona but hakuna anoziva unless vanhu vakuru vari vachiziva vasina kuchitaura kuti chichakaitika because ndo pandongozogumirawo ipapo kana vakazofambawo maybe muchivandewo vakazozviwanawo I don't know handimaona right saka kana varipo vari kuda kuti vataurewo guys vashare maexperience avo vakawanda maifona maitaura mukana ndiwoyu handika chero takatora 2 vamwe tozouya navo futi tichingodaro hanzi achiri kumuka here no unoziva ina handizivi ndikati no kana kuti handizivi because tanga taane time remember tanga taane time tisingaindiko saka handizozive nemuseva takangosvika makazvona ndambogara tangoenda paguva nekubva kuti ndiwane wokuvhunza kuti chiri kufamba sei hakusisina wokuvhunza remember kuti pataienda makore acho kumusha iwayo tiinda pamaholiday paya vanhu vataiwira navo mumaraini vachembera vatokura ndo mazira edu kaya vave kudzimba dzavo vekupi hapana kuti tichavhunza chichiri kuitika pano saka I'm not so sure I don't know kuti achiri kuita here izvozvo kana kuti hachaiti I don't know quite but zvokureba zvorevei divine I don't know saka ndingo kuti zvaingori mystery up to today kana kuitaura nyaya iyoyo kavanhu kuti handizivi unless vanhu vakuru vari vakafamba kawana closure isati tombozivi kuti zvairevei zvakafamba sei chakaitika I don't know hi Pamela how are you I don't know but ndongozati akanga achireba aireba zvokureba zvokuda kunokuridza neceiling handimaona ndo zvanga zvakuitika hanzi vanekwa gutu vanoroya handina nharo navo well gutu yakabatana nesaka gutu iri padhuze nesaka handiona saka iyonge intsipo yawasha anything is possible hakuna closure yekuti akaita sei akafa sei chichakaitika mwana musikana anofa chimwe masikadhi stay hakuna closure yatakawana isu sevamwe vana maybe kuvanhu vakuru ndo vane closure right anoda kuedwa ngatuya aise request kuti ede tione kana chibvuma kuede tione hi Ethel how are you kana sisamuke vanenge vakafamba vakanotsipika hadzi rinonzi dzangaradzimu chii chinonzi dzangaradzimu chii chinonzi dzangaradzimu I don't know guys handizivi right sendai marequest vanda kukwidzwa tione vakwirei vauye tinzwewo family dynamics family politics idzo dzemamisha idzi guti akafanana nesaka I think right now itori $2 kana $50 kusvika kuzaka kwacho padhuze thank you Ethy love you baby girl handisivenisanisa mbeu ndokadzika aiwa mbeu ndinoendesa mbeu ndoendesa handibhilievhi naizvozvo wangu handi pandakaenda vanhu vakati he zvimadhara zvicharoiwa chadini but ndakaenda ndakadzoka handibhilievhi naizvozvo ini makambona kuti mushonga haubati pasina hanzi goritoto ya amen goritoto mushonga haubati yaisuzen mushonga haubati pasina chironda mushonga haubati pasina chironda so ndasaima ndakamanija kuenda ndakadzoka but makore esaya just to surprise you guys makore esaya ndasingaendi kozi ndaitya nditi ukangoenda kwaudzoki unosvika ukanopigwa chesitoka unotofa chete but I went there I came back animaona ndakangozvosvika pakuzvidza kuti you know what hakuna munhu asingafi kana mwari vatendera kuti ndife chero ndiri kupi unongodonha ukafa I have to go kana vandiuraya ndikoko ndakaenda ndakadzoka ndiye disembesa ndikutaura nhasi vasenda meseji yekuti mbeu iaudio futi mbeu iri mufoni yanotsa live yoenda kuplayera but tongoti pisi yapo but yaya yekuti tamba wakachenjera tigara uko ndigara uko mwene mugara kwake kana paita zvinodawo zvemumusha zvinonzi pari kuzodawo kuti muve painvolvement mutangira ipapo animaona so pari parinoda kuedwa haishami zororo anga asinake zororo tinganyepa tingati akafanana nezororo no sure ere Ethel that's nice zororo haana kuriwana zororo haana kuriwana anga asina hanzi maisekuru so 2 madzangari murodhi pasina 2 months became ndokufa okay
hanzi please be careful nevana unongozvisa kuna Mwari guys munongozati handini munongozati guys hakuna kusina guva ndakuna kusingafiwe ndakuna singafi but I believe chindisi chinoitika pakati mupenyu wako Mwari vanenge vachitendera guys. God allows certain things to happen in your life. Hanimona vanotozvitendera zvinhu zviitike kati mupenyu wako. Saka kana kuona waura wafa wabudirira vari vakubudirira guys inge wani pana Job akaedzwa chikaindi chese asi mweya vakatadza kutora asi chikaindi chese vakaedza. Saka ukaonawo wazonzi waurayiwawo Mwari vanenge vachitendera and you cannot run away from death guys. Ndochokwadi chechi pambe paMwari tinotya kufa yes but we cannot run away from death. Kana yasvika nguva unongofa. Hanzi vanhu vekwagutu kubva 2004 ndiri grade 1 up to now 2020 vatsana ridzokera na guvara baba wangu uya neinstitution yakafanana yangu Grace. Lucy, I'm trying to aid you. Kuti aiding padenga. I don't know what chi. Do not aiding. Can you try foot? Go from there. I'm trying to aid you. I'm trying to aid you. Put a creator. Yes, Juliana. Yes. No, I don't go shoot. I need. I don't know why. Julia, Bobuda Uzoki. Phone up with Ada. I'm try Elizabeth Stone. So Bobuda Uzoki. I'm Marano check it. Sometimes you guys are just walking around recklessly, but Marano will check it. Unongo farm birds, one depression chacha hiyo. Usinga phone musa phone guys, don't call. Musa phone, muka phone manje. Phone kile yakumira tina another phone ndio yandu chasa live nakanga na phone yangu imebasa netu iri kubasa. And then my phone. So I was trying to say apa ndi shandise haina line manje. Haina line. And is in the will of God. But if God doesn't want you to die, He will protect you. And Pano block a death here. Pano block a death here. And God does not want you to die. God will block that death. No matter because He means it could happen. Guys, I don't know why. But I'm going to ask for any water from Ada. Tony. Kuramba kuita vanhu foni vaina ujaya zvokutsa malife kana Mwari vasingadi kuchitika kwauri guys ari kuprotect amnangona kuti mota inouya yo thank you dear inouya mota inorowa pa yokusiya pa because God will protect you kana vasingadi kuti muchitike kwana chiitika Mwari vachitendera guys ndokana ndichikudza kuti life yatikurarama it's a book rakanyogwa naMwari it's a drama it's a script yakanyogwa mukuona sezvizvo zvatinoita every day Mwari anenge achitoziva kuti musi wakati chichiitika chakati kugoza dai isi ndisire singazivi but Mwari anenge achitoziva. Hello kola Mrs. Mary. Yes, could say. Did you go and come in say? Did you right? Yeah. Mrs. Mary, in Intinya na irkundi was. Amaiva Maivangu Wakashaya, that was 2022. Maiva Maivangu Washaya 2022 Kudaro. Bawachemerwa kumpakwana dead vangu of chimwana womukomana angawadzenga vana vake vaimuimbira vachiti murumuroi chichizve vachembere vanenge vachinzi murumuroi vachivasvetuka vachiita sei zvapera kudaro vachemerwa kumba kwadedhi vangu saka dedhi vangu ndiwo mukwasha nokuti mai vangu musikana wani dedhi vangu ndiwo mukwasha so varamwa hembe patazotevera kuenda kumusha kwavo kwaMutoko tatevera kuenda kumusha kwavo kwaMutoko vakutiudza dedhi okay before vasati vaenda kwaMutoko pari panhamo ipapo dedhi vangu vakanzi ipai speech since ndivo vaigara nagogo vachitaura zvikanzi ndashamisika kuti zvoni ambuya vanga vatori nehama kudai so hama dzambuya dzedziya dzakabva dzabatikana zvikanzi vadiri kutiudza kwedu tega dai usina kutaura pamhomo yevanhu ndipo pawakaramba hembe paipai varamba hembe vachibva vadzokera kuenda musha kwavo kwaMutoko waenda kumusha kwavo kwaMutoko kudaro
mama wangu nemunin'ina wangu vakati vaende kwamutoko kwacho ikoko kuchinzwa kuti kosei vakaramwa hembe zvikanzi pawaenda pawasvika wachiudzwa zvikanzi zvoni nekuti mashoko akataura murume wako hawaifanira kunge achitaura pamhomho yevanhu vaifanira kunge vachitaura watidedza pedu tega ofuchi vanhu vaidedzwa gogo vasati vashaya vanhu ava vaideedzwa vachiramba kuuya sisimeli kusvika gogo vachitaura nemukwasha wavo vachitaura nemukwasha wavo asi gogo vanga vasisiri mumusha mana sekuru vangu vanga vaseparata nasekuru vangu ini namai vadhedhi vangu vaseparata semwana musikana wavo vachichinjana nemwana wavo mukomana kuti titori but uku kumwana mukomana uku vaimba vachiita kuti zvoni muri muroi vachiita sei asi zvechinhu chiri kundirwadza sisimeli tiri kudedzerwa kunzi zvoni nekuti dhedhi venyu vakataura paruzhinji saka imimi muri kufanira kuripa muri kufanira kutoripa mombe moziva sisimeli tapiwa 2 weeks sisimeli 2 weeks sisimeli saka hanzi pa2 weeks ukasaripa mombe chii chaitika havana kubotaura samba vangoti zvoni munenge muchizozvionera tapiwa 2 weeks sisimeli mombe dzinozoita mari handizivi wangu guys but saka chokwadi handizozivi hangu situation yekumusha kweni kola I don't know situation yekumusha kweni situation inenge yakamira sei but vamwe mukaonaisa zvividi zvakadaro zvokuti vanokupai 2 weeks atiziva kuti imi muri vana 2 weeks kunzi tengai mombe mutipe pamwe pane panenge pakatsika kana zvichita ingotengai mombe yacho muendesa sisimeli chirikundirwadza vanoziva situation yedu inini ndiri madhumbe ndiri kuno kuSouth Africa handiti pamwe kuti ndiri pari kufira zita rekuti munin'ina akati ndichambotaurawo nasisi wangu ndondowa 98 murume wakakafa akashaya handiti ininiwo ndiri single mother handina mari hombe yandinotambira mari yandotambira inini pabasa pandotambira 2.5 so pa2 weeks mari yacho ndinenge ndaiwana kupo kwari kutodedzera kuti unofanira kunge uchitotikwidza bhazi wangwana wemukwasha tiri kuripiswa isusu but vana vemwana womukomana zvavakanzwa zvaiitika mumaraini konogara mwana womukomana havana kana kumbozvibata kana kuita sei kola vamwe vari pomenoisi kola vamwe vari papa fonenikuta noisi izvezvi dhedhi vangu vari kurwara vane makumbo vari kurwara havakwanise kana kuita sei kana kuita sei unenge uchida kuti wakaenda kana kuti wakatenga zvipiritsi wakaita sei ndine mwana ari kuenda kuchikoro ndotambira 2.5 sisimeli muri vangani kola makweni mumba medu ndini first born tiri 4 vana hanzvadzi yangu mudiki ndewa 2001 haendo kubasa anongoita zvekukiyakiya nekamwe kadiki katori kagrade 7 izvezvi handidi kuti nditi musatenge mombe because muchamweni handizivi zviriko kola handidi kudaro because ndodaro pamwe muchamweni kune urobwa kune uroi hwakawanda kuti mangwana woti ndakapiwa advice nasisimeli because ini kazhinji vanotora advice dzangu handinoona so handidzizokuita menyu but dei kwakuri izvozvi vari ava kwedu vari kuita izvi ini tora chokwadi nasingatengi ndaikotaura kuti do your west ndasikadobva ndatokwinya pakunamata kutodaro kutopinda pane level yekunamata zvokutodaro zvakugwidzana manje mishonga yavo namwari anoona but kwenda ndipasisi manje kuti nyatsokupa kuti ndidyo kwamutoko kwachona kune vanhu vakanaka kune vanhu vanobatabata saka handizivi muchameni makadira sei baba vangu havana mombe here dhedhi vangu havana mombe vanogara muHarare havana mombe vari kushanda here havashandi dhedhi vangu ndinotosaplayawo zvinhu kumba ndekuti ndikatambira pei yangu sisimeli ndinotoiendesa yese ndosara ndisina kana chinhu pamba pacho ndotongosarwa nemari yekuti ndokwanisa kutenga sanitary wear yangu nemafuta ekuzora pa2 ndotambira 2.5 rands ndiri kumutata kuEastern Cape guys hakuna anoziva kune basa rinani here guys muve matipo basa rinani kola indi kunoshanda hake kukovedu wenu 2.5 unotengei vasikana unotengei apa chinhu kuti vakasiya hembe dziri hembe dziri
dziri mumusha medu isusu mumusha medu dai dzadziri mumusha nemwana wavo mukomana memurume wavo mawakarambana nemurume wavo zviri nani but apa dziri mumusha medu isusu Apa pari trick pandodiwa mombe iyoyo pari trick mototenga mombe chimoendesa pari trick apa chinotivadza kuti vanotipa 2 weeks watipa 2 weeks sisimele mari yacho yandotambira wadi kukumbira ndokumbirawo kana 2 months ndakatombotraya kutaura navo nhingi ofiti zvinhu zvavisingabatanisi simeli ndakatobatanidza kuti munoziva kuti kuenda kwamutuku kukwidza vanhu 2 that's $40 handiti kutota kubatanidza waudza zvikanzizvoni mamagarisa hanza mutete wedu akafa gore ripi uku gogo wangu ane 3 years vasha this year vari kutena 3 years wakatena 3 years this year hembe dzavo dzichingovepo dzisina kugoviwa tichiti zvoni pamwe wachauya pamwe waita sei but chinhu chiri kundirwadza wabva wati 2 weeks uku vari kuda mombe kune sisusu wakwasha chinoitika panjini chekuti unoziva kuti chii chinoitika panjini chekuti idzodzo hembe dzivanhu mosimudzirwa mhepo nehembe idzodzo but inoda kungoona sokuti sometimes it's what you believe guys ukangozvibhilivha zvinongokuteverera guys ini nangu gaita chokwadi guys ka aina angu ndinongomira pana mwari ndozvati warandoziva ndiri mutadzi ndotomutadzira asi ndomuziva ende ndomuda ndodzoka bhiki kwaari nguva zhinji ndopandozongomira napo ipapo 2,500 rands dear rands ndotambira 2.5 sisimeli even kana ndikanzi ndatambira mari yangu apa ndikwanisa kutoita vhidhiyo so ndinokuitira vhidhiyo kana ndichitotambidzwa mari ndikangoudzwa nzi mari iyi ndisati ndapinda naye ndokuverengerai muchiona sisimeli wagara nguva yakadii ndotambira 2.5 ndane 3 years unoshandira munhu wekumusha munhu wekuzimbabwe munhu wekugana paoma 2.5 pane vana vakati pane vanhu ndakatanga kushanda paine 2 pandakatanga kushanda mumwe aine 1 month mumwe nokuti vana vakasiyana negore mumwe ane 4 izvezvi mumwe ane 4 years mumwe ari kutena 3 ndashaya ndoti kudii guys handisi kudzadzungoma pakukona handisi kudzasiya manje ndoti kudii apa komombe ndarotengwa wangu shungu dzekuti hembe dziende ndiripo ndikwanangu mukomenisheni shungu dzekuti hembe dziende ndinadzo but pari kunetsa ndini ndiri kutodeedzerwa kunzi breadwinner apa inini ndinoshandira 2.5 hani mukuona ndine mwana ari kuenda kuchikoro ndiri single mother handi mukupaona shungu ndinadzo hameno guys mungamubatsirawo sei mungatiwo chii guys I don't know nyorai macomments guys mungamubatsirawo kuti kudii ndatisha yangu ndoti kudii patembezatimombepa utitengwe iende mombepa utitengwe iti kuti iende but guys handichazivi kuti ndoti chii 2.5 inotengei guys nekukwira kuita zvinosirati vari kuda mari yavo yemombe haditi obva wati zveni mukufanira kutotikwidza kudzoka bheki kuharare nekuti gogo akachemerwa mumusha medu wanzi wodzoka bheki kuharare watumira futi mari yebhazi yekuuya kuharare kuti vatore nhumbi dzavo neyekudzokera saka nhumbi dziri mumusha dzizodii akaidziriwakonzodii akaidhinowa ko hembe dziri mumusha ozoita sei saka ungakona ushanda nopiwa payslip here aiwa ndipiwe payslip ndongopiwa cash in hand hameno guys munoionawo senyaya yakola mungamubatsirawo sei anogona kutora ne100 USD but uri kuwa here explanation yake yari kutaura pa2.5 $100 imari yoenda kuti 2 weeks dzapiwa kusvika pamonday ndika
I think right now college chimbomira wonoti manager say aipo mari yacho kupera kwemwedzi iwewe zvaunokwanisa kuita ita chengeta nemikiri chingochengeta imwe mari unochengeta next month wongonyararawo next month yowedzera yotenga mombe woita ngo that mombe ndatenga ndakupai ndakutsvaga transport vaone kuti at least you are doing something. I think just do that because pakaipa kona mari chakanyanya kuita shoma guys 2.5 ndotambira 2.5 saka hakuna here munhu anokwanisa kuti ukumbire kuti ataure nawo. Munhu akatoenda ikoko handiti munin'ina wangu nenhingi nekuti kutoti vatosvike pakuti momeka vanga vadedzera kuti zveni tiri kuda mombe 2 ani mukupaona tikati sekuri nditokutumirai maaudio acho sisimeli ndokutumirai achitotaura nawo chinchikundirwadza futi sisimelika inhau yekuti mwana mukomana zvazvekuti like hanzvadzi yangu handiti for example yekuti hanzvadzi yangu yochengeta mai vana vehanzvadzi yangu otanga kuimba vachibata rafu gogo vachiita sei ivavo vakasiyiwa vatori right but inini tikufira nhau yadhedhi vangu inini yekuti handizvoni dai musina kutaura pauyu musina kutaura paruzhinji dai wakataura pauyu of which vanhu ava vaidedzwa gogo vachirwara moziva vachidedzwa ndotenda Mwari nenyasha dzawakafamba nadzo nekuti inini nagogo taiwirirana hangu even kana pakufambira mapapers avo chaivo vaenda kumochari vaenda hanzvadzi dzavo ndipo vana vehanzvadzi ndo vaakutonga vachidaro vaitraya kufambira zvinhu zvichiramba but patakazongoti zvikanzi zveni vanhu tungamidzai mwana wanhingi uyu zvikanzi okay fine uyu ngaaende everything ndichingopinda kana patakaenda unotora bhodhi kuita sei zvazviri right. Pane munhu anyora panapa anonzi tashamiswa Mayben hanzi kola uye kuinbox kwangu ndikutsvagire basa riri nani unobhadhara zviri nani. Right, saka wozoenda kuinbox kwaMayben tashamiswa Mayben uko utsvagire basa riri beta but still tine issue yake iyi yaanova kuti aite kupera kwemwedzi 2 weeks chakaipokolaka tsvaga munhu mukuru aende kutaura navo mari hapana right now mari hapana ngangoenda kutaura navo kuti tatikumbirawo 2 months. Ndiri kupanzwa sisimali enda ngaida anokumbira kuti munhu mukuru ngaida akumbire kana iwe waitofona kuti vana ndikumbirawo 2 months anyway ndindega ndikushanda mozviziva saka nditodawo mari ndikwanisa kuredza mari yavanoshanda mumba haisi simagi andiona kana kutoenda kwamambo manje kaenda kwamambo manje kana vane vatobatwa vanotozomutsamura kuti watinda notiripotera kwamambo zvinani kuti angotaura nawe iye then okumbira ti more time kutsvaga chimombe chacho. Kufona kuZimbabwe kwagara kunodhura zvinonetsa wasina maapp. Murungu wagona kukwetesa mari here? Handisati ndakamboda kumuti zvoni ndimukwerete pandinosombomukwereta kana ndashoterwa nemari yefees yemwana ndipo pandokwereta ndichidzosera so ndisati ndambomukwereta mari yakawanda. I think maybe wakugara zvozvo kushandirako mari iyoyo. And it was December, vanenge vachidawo chikafu December pachachristmas pa2.5 iyoyo. Ndotambira 2.5 yacho ndinotenga zvimabrufen kuti vangu vanonzwa makumbo vanotofamba nemakashi vanonzwa makumbo unenge uchida kutenga kuti makumbo avo pain kuti iite zviri nani. Inini kunoku ndikakuudza isisimeli ndogara ndongochengeta mari kana 100 rand chaiyo kana izvezvi zvikanzi ndawirwa nedambudziko ndofanira kana kutoti nditsvagirwe kutokwereta mari handitorina kana 10 rand kana 2 rand chaicho mupocket mangu handina noni mari yangu inini yandinenge ndinayo panapa ndesanitary way
nekutenga mafuta ekuzwa chete. Ndikatenga kemfa yangu nesanitary way yangu zvatopera. Zvakaoma. Yo. Yeah, zvakaoma. Asi nayo varungu vako vane utsinye 2.5. Imba yakura sei? Ukada imba yao ine. Ukada kutaura nawo kuti zvadii ndiwedzerewo mari. Undedzera kuti zvone izvezvi zvinhu zvakaoma sezvekuwedzera nguva yavo. Vakadii? Hatina mari. Zvinhu zvakaoma, mari yedu mari haisi kutengesa haisi kuita sei. But munhu atori nemabhizinesi, atori nemauber anoshandira anenge achipatrolera ari kuEast London. Ane electronic company, anenge ane 3 maoffices ari muno muTata. But anokuudza kuti zvona handina mari, zvinhu zvakatondiomera, zvinhu hazvisi kufamba, mari haisi kutenderera muno muSouth Africa. Kadisema wakwenda kumusha. Handisi kuenda ini. Handina mari Sisimeli, ndikada kuti ndibve kunoku kuenda kumba iri December yacho. Ndiri kuda mari. Nechida 2000 yebhazi. Papa unenge washanda like November, like next month November, mwedzi uno ukapera nditi woti November. Uri kuenda ari mumaoko, uko une vana vari kuda kunhekereni. Mwana. Guys, handiziviwo. I don't know guys, but at least pane munhu akakutsvagira basa ako. Pane munhu akakuuye kuseri, but he's still yo. Handizivi guys. Handizivi. Pane munhu akada kukwira guys, tibatsirane nemunin'ina wedu pano. Akada kuya kubatsira urezano kuti poitwa sei. Dzimba mabhazi anenge atokwira akasasaiti 800. Akabvisa 2000 bhazi kuenda kumba. Saizvozvo nditi bhazi riri kuita 1.7. Kwazoenda takupinda Wakadzina polisi here. Wakadzina polisi. No, handina. Sha, chinhu chekutumva kuti ujoine wangu. You look at the situation yomba kwenyu wangu. Ko pakati chinoitika wangu usingana zvekutangira dai unodii. Shungu dzinenge dziripo Sisimeli. But unenge uchiona kuti ndiri kusara ndisina kana mari. Unojoina 89 rand kola. Unojoina 89 rand kola. It's just to cover yourself. Because ukafa unogwa South Africa iwe. Unaweza kwenda kumba. Ende baba kwenda kuya na kusita kuti kwachori. Mkoma makwira hello. Hello. Simeni ndakubvunza hangu kola kuti nyaya yemombe yari kunzi vabvise mombe iyi hanzi ndeyei? Handi deti vangu vakataura panopiwa speech panhamo paipa, handiti vanhu vanenge vachitaura paipa. Ndeyekuripa kuti wakatitadzira kuripa kuti mashoko ako. Alright. Hanzi mashoko ako waifanira kunge uchitaura paruzhinji, waifanira kunge uchitiudza tega. Ndobva varamwa hembe handiti? Bva waramwa hembe. Imimi hembe idzodzo dziripo pamba penyu? Dziripo pamba pedu, dziri mumba medu. Dziri kukupai problem here? No, for now handingadi kuti inini kuona kwangu Simelika vana ava ndo vari kutowana problem nezvinhu zvavakaita. I don't know kuti ndo zvamaonera ndiri kuita inini. Ivo ndo vanotori neproblem kumusha kwavo ikoko nezvavakaita. Because hembe idzi hapana chadziri kukanganisa ende hapana zvadziri kumbovaita ivo ava ana kola. Hapana zvadziri kuita, dzitongori mumba. I don't know mafonera angu inini because iwo chaunozopushira kuti usina mari yacho uvape mombe, uri kuvapira mombe yekuti iwo watambudzika nei? Inongoripwa akapa vanowana mari yacho. Why are they pushing kuti vanzi atumire izvozvi? Itumira in 2 weeks.
Kusvika 2 weeks. Kudzai hauna green button. Hauna green Ini button kuzobuda udzoki. maonero angu ndekuti ivo vanhu ava vari kuti 2 weeks ava ndo vanotori neproblem, ndo vari kutonetswa nehama yavo. But zvogona kudaro, but munoona manje maichanga hembe dziri mumba memukwashaka idzi payadi pemukwasha ndozvinonetsa. dziri mumba memukwasha but paita problem yei dziri dzakunetsai chiimi hembe dzidzo? Because ezvezviwewe hadzinambokunetsai, hauna mari yacho, saka iwewe don't stress yourself. Dai ndandiri nininika I wouldn't stress myself pazvinhu zvisiri kundinetsa. Ivo ndo vane zviri kutovanetsa, ndosaka vakutopusha kuita zvavari kuita izvi. Maonero angu ini ndinoda kungobvisa that stress yauinayo Kola. Stress yauinayo yekustresa yekupiwa 2 weeks iyi. Dzinongopera 2 weeks dzacho idzodzo, hapana chinomboitika. Kola, just shandisa mabvi ako ungonamata izvi zvisakupushe kusvika ikoko. Wanirwa basa Kudzai hauna green button. I think ushandisa Facebook Lite. Kudzai hauna green button. ameno sisimeli ini ndo maonero angu. Dai Kola angowanirwa zvake basa ndo zvandiri kutoona zvinoti ngatoshanda zvokuti awanirwa basa, zvokuti atambudzike nevava vari kuda mari like yesterday, iye asina mari yacho, hapana zvazvinomubetsera. Yeah, pakaipa. Kona vapinda ino Hello, Simeli, muri sei? mushe kanjani? Mushe, ndinoda ngoti zvangu kuna Kola uyu. Ndiri kutendera nezvotaurwa naKola yari kutaura izvozvo kuti kana pasina chiri kuitika right now hapana need yekuti aswestreseke nazvo, but though zvakadaro paanozongowanira mari yacho vanofanira kuti vaendese because zvichazovapa futi maproblems kana baba wavo vasitipo. Yes. Saka pari zvino ngaasastreseke nezvazvo kana zvisina zvezviri kuafecta because as it is zviri kuratidza kuti iwo kusaidi uku kwambuya vake ndo vane problem wai vari kupusha kudaro kuti 2 weeks. Vanetswa iwo because amai avo nenge chiwanesa kuti saka makasiya zvinhu zvangu muda kuti zvizoite sei. Exactly. Ndo vari kunetswa iwo, saka vada kupa pressure kuna ava vazukuru wai. Ndo vari kutonetswa nehama yavo. Don't stress yourself Kola, don't stress yourself. Wanirwa basa chete iwewe. Dai awanirwa basa oshandawo pari nani then oshanda pari nani iwo kana zvamuyi zvazomurerukira because haana zvaangakwanise kuita because atora 2.5 chacho haisi kutomukwanira right now. Haisi kutomukwanira. Saka haangazvimanikidziri kuita zvinhu zvisipo as long zvisi kuafecta iwo kufamily kwake ngaatomboshande nezvipo until zvazobatana kusaidi kwake. Yes, ndozvandomuonera angu Kola. Yeah, it doesn't make any sense kuti vanopa pressure yekuti 2 weeks zvakasimboitwa kwani izvozvo. Zvakasimboitwa kwani. Exactly. Zviri kuwanetsa iwo kusaidi kwavo. Ndosaka vakupusha vakupa madeadline ari unrealistic. Kupa vana vadiki dambudziko ndo vakaita sei. It doesn't make any sense. It doesn't make any sense for sure. Dai angowanirwa basa ndozvo ndinongonamatira dai angowanirwa. Tiri kunokunamatira kuti uwane basa shamwari. Right. Ukuzvinzwa mimi ndizi. Ndiri kuzvinzwa. Right now uchazoguma wakushanda uine stress uine stress uchaita mistakes kubasa ikoko. Saka ndopanoda ipapo ndopaunotanga kuita zvimamistakes otanga kunzi handishauti mari yako wakapfanya chakati wakaita chakati wakadai zvine zvisisamboitiki. Saka for now just focus kuti dai awanirwa basa kana chingoshanda nezviripo izvozvo ngoti sezvichaitira ndopetichazofambisawo zvinhu zvachona as long as zvisi kukuafectai don't yourself. Yeah. But iwewe chireka kuzogarisa nguva yakareba usarivare chitotaura kuti mapreparations iko zvino 2 weeks dzacho dzinosvika manje machipera kwemwedzi iwe chiita kuti maybe within kana 3-4 months vanhu vachiri vapenyu vatore zvinhu zvacho because zvaizvozvi hapana zvaungaita. Chokwadi guys, every corner is blocked. Hapana zvaangaita. Right now haana
zvaunokwanisa kuita haangazvidamburiwo kuti ndiye ega ari kushanda daito tine mumwe usaidi rwekuti kurubva mari munoti tobatsirana saizvozvi don't ever stress yourself hauna zvaunokwanisa kuzviita just move on shanda uwanirwe basa zvofamba mune zvakanaka then life goes on pezvine zvanakira wotumira mari yacho zvoitwa zvoda kuitwa then that's it. Yeah. Amai vangu vapenyu ndiri kuteera 32 this year. Mai variko vapenyu? Amai vapenyu ndivo vakatoenda pakaenda tichibva tazoudzwa zvemombe. Mai vako vanoshandepi? Mai vangu havashandi. Agere kunani? Vane stand kuEastview. Kugazebo. Vakavaka ipapo? Ewe, vakavaka imba asi haisisa plani ngoriwo imba yekuti vanhu vangogare kugara. Saka ndokunogara mwana ikoko? Ndiko kunogara mwana wangu. Hapana musha, hamutorina kumusha wokuti if anything munotaurira kumusha. Maya, can you answer the phone there? Hakuna kumusha. Grune uwa. Kumusha kuriko ndekwamutare but hakuchisina vanhu. Sezvaza itogoneka vaitomusidza musha uyu unomutauri dzimwe pasi papo vangu vakati kuti vanhu vagare munosvika mberi magara ipapo. Istand yavo zvavo pavari kugara pastand pavo. But still zvava istand yakugara mutauri usingashandi zvakangooma mari dzachida kubhadharwa chii uri mutauri zvezvangooma. Zvangooma vari mutauni havo but kufunga kuti makuseni vachimuka koda kudyiwa manheri koda kudyiwa marenti angachikanda mapepa achi zvinonetsa uri mutauni. Yeah, alright, sisimeli ngaangodaro ngasastreseke zvake Paul. Ita zvaunokwanisa shamwari. Usingagoni hauzvikwanise ende kana zvisati zvakukunesa ivi ivo ndo vari kunetseka ndo vachaona yekutamba. Exactly. Alright, my changiri bomb. Okay, thanks. Alright, Kona. Yeah, zvakaoma. Uye in peace. Yep, Mo. Yes, Ismail. Yes, I would do that. Ndinoneze indapedza hangu. Right. Sure, zvakaoma. Angaisa request wa decline amenoti sere huru vari kudecline one. Try kueda. Hello dear. Sisimeli makadii. Zviraitika njani? Ini hangu ndoda kungoisawo contribution yangu pamusikana yokuti isusuwo zvakamboitikawo from experience kumusha kwedu. Kuti vanhu amai vangu inini vanga vafa. Mai vamai vangu nedzimwe hama kwakuramba hembe dzemufi asi mukwasha anga atoroora. Ndokubva varamba hembe dziya vakaramba vakati aiwa hembe hatidzide. And then baba vamai vangu vakati ina handina zvandingaita nekuti ndandaseparata namai vemufi. Saka imi tingotora hembe dzimuende nadzo kumba kwenyu. Ivo manje vakazoona kuti mukwasha haana kana action yaari kuita. Ndobva vatanga kuthreatena kuti vana ivavo vachafa. Kana mukasatipa something chindipai mombe. Mukwasha ndobva adzokera kanoti aiwa zviko mombe mukuida imimi hembe muri imi makamboramba mega. Saka tati fambe tazoti garei takazorealize kuti aiwa mukuramba hembe kwavanga vaita hama idzi dzanga dzine hendi nekufa kwemufi kwaakaita uko. Saka mombe yavanga vakuda ndofunga yanga yava mombe yekuti vambofamba nayo kuti vadzimure hondo dziri kuitika kupi? Dziri kuitika kumba kwavo. Saka inini ndinongokupa advice yekuti usati waenda nemombe kana kuti anything chavataura ichi chimbotanga wambofambawo kana uchi uri munhu anobhilivhawo muChristianity kana mune zvechivanhu zviri kuitika izvi. Imbofambawo uone kuti sei vari kudhimanda with the high rate yakadaro kuti ibva watotipa
vobva vatokupa nedue date yekuti ibva wadai chimbofambawo, maybe mukufamba munogona kutoudza kuti aiwa mombe iyoyo pamwe ndoyo yekutoti muite misfortune mumhuri menyu. Handinoziva kuti pane vamwe vanhu futi vanogamuchira mari. Unogona kuti aiwa mombe, mombe ini ndatadza kutenga mombe asi ndakuchikupai mari iri equivalent to mombe. Votora mari yaiya votanga kuishandisa kuti zvavanga vachiona ivo zvisundirwe kumusha kwenyu, apa matoisa ngozi mumusha. Saka inini my piece of advice ndeyekuti usati wamhanya kutsvaga mari dzekuti uvape kana kuti mombe yekuti uvape, chimbofambawo nemhuri yenyu, mumbofambawo mumbotsvaga root cause kuti sei vari kumhanya all of a sudden kuti tipei zvakati. Kana akawana udi akawana root cause handitika, maybe you never know kuti ivo vanenge vari kutsvagawo kuda kusundira kana kuti ngozi mumusha mevana. Shona zvakaoma. All right. No, we hear you, Kola. We hear you. We hear you. Thank you very much, Kola. Right, ukuzvinzwa hanzi kana zvichiita umbosvika umbotenderera uchifambawo nemhuri yako mutsvage kuti ndine mhaka yei, pamwe kuda pane zvinenge zviripo. Inini hangu pandiri panapa pabasa handina off, ndoshanda kubva Monday kusvika musi weMonday. Handina off, ndongoramba ndingori pabasa, handibuda handiti. Kana kuri kuti kubuda, ndobuda nawo tichienda kuchechi kwavo, it's only Sunday chete. Ndichitodzoka kungopinda mumotikari nekugara motikari nekuenda kuchechi nekupinda motikari kubva muchechi nekuuya pampa, ndiko kubuda kwandoita. Handina off. Yo, Kola, uri kuda here basa asi? Basa ndiri kurida sisimeli. Basa ndiri kurida. Esa uchiburuka ubasa Ndada kumbofunga kusiya kuti ndoenda kumusha. Unotangira papi? Papa sina pekutangira nekuti unotoona kuti kugara uri kumusha akoka kunenge kuri nani, uchingotsvaga kana ukatengesa musika kana ndikaita sei. Kozi munoma handina kana kwandinofamba, kana mukandibvunza kuti ndiudzewo kana kuti tauni yemutata yakaita sei, handitozive. Guys, gatsvagirwe basa abvepo. Guys, muna nebasa tipewo chero kuZimbabwe, muna nebasa kuZimbabwe chako tipewo basa, anoenda zvake. Anoenda zvake, muna nebasa guys. But uchiburuka ubate tashamiswa. Umubate kuinboxi tauri. Anditika. Alright, iri bot notaura uchindidza kuti tiona kuti zviri kufamba sei. Alright, sisimeli, again Sure. Zvakaoma guys. Modern day slavery chaiyo. Yo. Guys, anyway, ndakuenda guys, ndada kuti ndipedza kubika apa ndiende kunoenda kubasa manje. Saka ndakuenda guys. I'll see you tomorrow. And then ndiri offline until tomorrow. I'll see you tomorrow. Maskati chaiyo. Andika ndatombozomuka. Ndopandichazokubatai. Tozokontinya. Apa we are one chat. I think I'm sure vakawanda vanhu vane nyaya dzavo dzakasiyana-siyana. But thank you very much Tashamiswa Mayben nekuda kuti come through for this girl. Thank you very much my love. Thank you very much my sister. Mubatsire awane rimwe basa. Rinani. Mubatsire awane basa. And then tozongoramba chingocheka iyo issue yecho yemombe kuti zviri kufamba sei, aita sei, adai. Hanimaona. People are going through a lot. People are going through a lot, guys. A lot vachifamba. But guys, as much as I would love to stay with you, I have to leave you. Because now, I'll be offline. I will see you tomorrow afternoon. So guys, God bless you and take care of yourself. Goodbye.